May whatever has been done in the dark be brought into light, and whatever has been whispered in the ear be shouted from the rooftops. Sanapenda mashoko atakuna vakomana veopposition vanotungamira vanari gwenosumichamisa panguva inoyi ingoti hwerere vari kupemberera vachiona kuti chokwadi chese chakubuda, chiona showdown yevakomana yavari kuitwa navakomana vanageza. Ndodiba subscribe like or turn the bell icon. Tipinda panapa vakomana vanobuda vanyora vachiti God's word assures us that every deed will be uncovered and Zimbabwe needs the truth. The regime is desperate to know exactly who gave Comrade Geza what Mutsvangwa termed accurate intelligence that could have been only sourced from somewhere who gets briefings. Plus, the regime is nervous and afraid of losing power and wants to learn what Blessed Geza and whomever is behind him are planning. It is not Geza whom they are after. It is the very senior people in the shadows. They are suspicious, but they need evidence. Ndemashoko anomudanyo panapa navakomana veopposition vachiti aiwa muchiona vakomana panguva inoyi vachiburitsa mastatements avo vatsvaka mavaboards anana Geza anana Mutlanga panguva inoyi. Aiwa, they are not after vana Geza, they are after mapowers nemashadows ari behind them, just because they know kuti vakomana vana Geza vakomana aiwa vakabva 1980, vakomana vakabva mumatrenches and vakomana vane intelligence dzavo dzavanoshandisa, and up to now vakomana vangambotembi aiwa pachavo vega, but vanenge vane something zviri behind zvingazivikanwe nevakomana ava. Timutse mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tichiona panguva inoyi vanhu vakamira kuti chokwadi cheunfold, chokwadi chese chibude pachena. Tudze mafungiro enyu pinda kucomment section medu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.